changamire nyaya iri pamberi penyu yakauya mwedzi wapera gore rinezvi yakaunzwa namauye God knows uyu akadaidza mauye Tamisai murume wewavo. Nyaya yavo yakanga yakarekerwa kuzvineswa basi zvanga zvisiri izvo. God knows uyu anoti akapangidzwa namai wake baba awake kubva kumasvingo vakaramba vakauya naye muna 2023 vakati vanoda DNA vakati ndinogara navo vakati ndinogara kwasekuru. Tamisai akati 1993 ndo pandakabvunza ndasangana namai avo up to 1925 kwakundiudza mimba 25 years down the line. Hasi wangu saka to come on the 6th February to pay DNA 120 failure you will pay for education. Ndizvo report saka ndio report ye DNA yauya pakati pa uyu ai baba murume wako aiti mai avo vakangoenda votizondiunzira mwana izvozvi zvachiti mwana wako. Saka ndinodawo chokwadi kuti ndizive kuti mwana wangu here, kuti kana ndizotambira ndotambira ndiziva kuti mwana wangu chaiye kana kuti pamwe pane zvakaitika. Saka imimi zvikanzi mwana ndewe murume wenyu munozonzwa sei? Munondomuchengeta here munondodini? Handidi mauya kuti mudairire. Saka chamanyatsourira chii? Mungati mauya kuswera muri pana mwana ndewe murume wenyu. Ende akaita mamusati mapo. Saka munozviti chii? Munodo kutambira mwana handiti? Iwe zvikanzi baba havasiri wako unoita sei? Vari kupi mai wako? Uyai ndione pamberi. Kuti vazive kuti uzive chokwadi. Imimi mwana ndowani? Ndowatamisai. Hamunomborana nomwe murume ipapo? Ndowamairara naye chete? Kuchakauka kuti mugare naye 25 years muchigara mwana wasvinga atoita murume mukuru kudai asingazivi baba wake chii? 25 years. Mazoiwana mari sei after 25 years? Ndakatozoiwana mwana uyu aenda kubasa. Ndobva atozotipawo mari yekuti chechipiri kuti muzotsvage baba mwana we25 years chii chiri kunetsa? Mwana uyu anga ndingonditaurira kuti ndoda kuenda kumusha kwangu. Kumana nda kuenda mumusha kuna baba wavo. Handiti. Right. Global mune mubvunzo here yamunoda kubvunza? Zvaita. Okay. Right. Saka results auya tichachiti muchinda sekitari wedu awere. Mawisa tofauti kwakare. Ndio statement yenye yao ya hiyo takamiro ndio wataone mazita na samu. Saka akatouya izvezvo kutambidza statement result kwese ndingaverenga zvakanaka handingazvizwisisi
kana inini futi muwerenga handizozwisisa. Inoti iyo nyaya iri pakati paGood Nose Mauye naTamisai Mauye ndo wakaenda kuno ndo wakatorwa ma-DNA test vari wese. Murikundizwa? The alleged father is not excluded as the biological father of the tested child. The result is based upon the analysis of matching analysis between the alleged father and child using PCR and DNA law generated for the samples submitted. The probability of paternity is calculated by comparison to an untested, unrelated, random individual of the general population. Assumes superior probability equals 0.50. Right. Mwana wake uyu ndo zvirunzi uyu God knows mwana waMauye ndiwe ropa rekwaMauye saka murume wenyu uyu mwana wenyu saka ini musarambire murume wenyu zvaakaita maamusati mavo wakaita hamurambire saka mochitora nani mwana wenyu uyo mochindoona zvamunoita kuti zviro zvizofambe mochitendesa mombe yeumai mune vabereki wake yababa yedanga kana ari masungiro zvakatoitwa kudhara nongoita kuti zviro zvidi masungiro ndopanobatana mhuri. Saka mwana wenyu handiti saka topani maresults acho topa mai baba baba hawana varipo vamwe varipo avo baba varipo aiwa ayo aiwa anobata kungoti exercise akuti aenda kuti yake chaiyo zviri excitement akuti kuti haasi kugamuchira yasi excitement yekuti no ngazi yako dzinza rangu chaiyo zvinofadzawo kuti munhu aziye dzinza rake. Okay, saka mosimuka inu moyeni